mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hanzvo vedu we ko tichavimbana niko. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini, I'm a 23-year-old woman. I am the only girl in our family who is married. By this I mean kuti kune vari kuSouth Africa kuZim, even kune mamwe cousin sisters angu ari kuno because tiri kuno kumhiri kwemakungwa. The story that I'm going to tell you, nyangwe mama vangu kana vakatoinzwa ichitaurwa nezvayo nyaya iyi havangambofari because she told me to hush and to never tell anyone. So what happened mukoma is, in our family vasikana havasi kuroorwa. Like I said, ndindega ndakaroorwa. All of the girls in our family hakuna kana akaroorwa, kungomitisiwa munhu achingofamba nenyika achingodanana nevarume vanenge vasingazokuroori. And zvekare, when it comes to our brothers, none of our brothers have ever stayed with a woman kunyange kuchaisana mapoto. Ndizvozvo zvekungoti munhu anongodanana nemunhu otongomitisa relationship iya yobva yatongoparara. So this has been happening in our family for the longest time. Even amai vangu kuzotopinda kwavakazoita mumarriage, this was after tazoya kuno kumhiri kwemakungwa. She was always a single woman. So my mom ivo pavakauya kuno, then we followed her. Vakabva vazotora vana amai guru nana amai nini, then vana amai guru nana amai nini vakabva vachizotorawo cousins edu. So it then happened kuti takabva tazonzi nagogo taifanira kuti tinge tichidzokera kumusha because ivo gogo manje vakabva vati vainge vakaenda kumba kweimwe ng'anga, idzodzo idzi ng'anga dzinobuda paYouTube. But iniwo at that time I had not yet known the secret yainge yatoitika because ivo gogo vachizosara vachizoendako kung'anga ikoko. Bhora racho rainge ratotambwa kudhara. Bhora iri rakatambwa namama vangu. Mama vakataura nevanhu vacho varipo paYouTube ndokubva vazopinzwa mumatare. Saka mumatare imomo makabva mazotaurika nyaya dzakawanda. So apparently the person who is causing all of these things in the family ndivo gogo vangu. Saka gogo ava manje pavakaona kuti vana vava kuvhurika maziso ndo pavakabva vaona kuti it is far much better kuti ivo vange vachitora that initiative vobva vaita sekunge munhu ari innocent, then vakabva vazotungamidza amai kumberi. Amai ndokubva vataura neimwe ng'anga yepaYouTube. Mama vangu vakachachwa mari, handidi kukunyeperai. My mom, the amount that she told me, it shocked me because ivo mama vanoti vakabhadhara mari inokwana iyo kuita 30,000 pounds. Vakatanga vatumidzira 15 ndokubva vazotumidzira imwe 15. All of this was done in secret. Hakuna ngana anombozviziva kuti mama vakabhadhara mari yakawanda kudaro. All that people know is that patakazoenda kumusha mari yakazochajwa because tasvikako ndo pakabva pazochajwa mari, pakabva pazonzi painge pachidiwa $5,000 kuti zvinhu izvi zviri kunetsa mumusha zvinge zvichibviswa. But kumashure uku kwainge kutori nemari yainge yakabhadharwa namama vangu yekubraiba ng'anga yacho iyoyo. So the reason as to why I am giving you my confession, zvinotondirwadza. Like I have been thinking kuti saka kana kuri kunzi ndo zvakaita mama nagogo, saka does it mean kuti kune vamwe vanhu vanozonzi vabatwa uroyi but vachitongopomedzerwa? And I hope kuti this is not what is happening at all the times sezvakaitwawo namama nagogo. Saka mama vakati vataura nayo ng'anga iyaya, then gogo vangu ndo vakabva vazoenda. Gogo vakati vaenda kuya ndokubva vanogadzirwa ivo kuitira kuti paya patainge tichazoenda, since ng'anga iyo iine masimba ayo, kuitira kuti kana mudzimu wacho wazoburuka then gogo vasazobatwa uroyi hwavo because vakabva vazonzi vakapiwa mishonga yekuti vange vachigeza wekuhwandisa mishonga yacho. Saka vakati vapiwa mushonga iwoyo wekuti vange vachigeza, vakabva vanzi vaisafanira kuti vange vachirasa mvura iyo yavanenge vageza nayo, but vaifanira kuti
vange vachizoitora then vobva vazoenda vobva vazonoirasira pamba pemunhu uyo wavanenge vachida kuti iye manje ange achizopomedzerwa, because at that time patainge tava mudare zvinhu zvezviya zvakabva zvazobva pana gogo, then temporarily zvikabva zvazoenda pana sekuru hanzvadzi yagogo. Zvinhu zvinondirwadza kuti ivo gogo vakabva vazosarudza kupomedzera hanzvadzi yavo. Apa sekuru ava mukoma vanonamata sei? Munhu anotoenda kuchurch, like my mom told me kuti havatomborina kana chavatombori nacho, havana kana mushonga wavanoziva. Ivowo he just camewo ikoko just supporting the family, and vainge vasingatozivi kuti kutodanwa kwavakatoitwa namama nagogo yainge iri nyaya yekutoti ndo vaifanira kuti vange vachizoenda kunopomedzerwa kuya. So gogo ndichiudzwa namama anzi ivo gogo vakati vapiwa mishonga iya vapedza kugeza, she then drove mukoma through the night, vakabva vaenda kumusha ndokubva vapaka motikari somewhere else, vakabva vatora chibhaketi chavo vakabva vaenda vakabva vatanga kukusha mvura iya pachivanze chasekuru. Vapedza kudaro she then returned back to Harare. Saka she then gave the signal kuna mama ndo vainge vachitungamira vachiita everything. Then tikabva tazodzoka manje, patakadzoka takasvikira muSouth Africa, we then picked up most of our relatives vanogara kuCape Town. Ndisu uyo tikabva taenda kumba kwagogo kuHarare. This was like a big family reunion. Then takabva tazoti tazorora ndokubva tazoudzwa kuti the date when we were supposed to go kudare rasekuru vaya, this was the date. Saka sekuru takatosvika vatovako nevana vavo, and ndokubva tazoenda kwekwe. Takati tichisvika kwekwe sekuru manje ndopa vakatanga kuti vainge vachinzwa dzungu, vachiti ndirikunzwa dzungu. Izvo zvinhu zvezvi hanzi namama zvainge zvatovagara, zvikwambo zvainge zvimbori zvikwambo zvagogo nasekuru ndo zvainge zvagara pamutumbi wasekuru hanzvadzi yagogo. So mukoma takabva tazopinda mudare rasekuru vaya. Takati tapinda mudare riya, then sekuru vaya vakabva vazoti ivo sekuru vedu ava vaifanira kuti vange vachizojamba tsvimbo, vangakwanisa kuijamba mukoma. Kutodai vainge vachikoniwa vachiti vari kuita sekunge makumbo avo akabatwa, ndokubva vatonzi vainge vatotsika mutanda, vainge vatobatwa kuti ivo ndiye muroyi ainge achitambudza dzinza rose. Saka mukoma sekuru ava manje vakabva vatanga kureurura. So handizivi kuti kureurura kwacho kwavakaita vainge vakatogarwa nemhepo yacho here, because vainge vachitotaura mashandisiro acho avanoita zvikwambo uye zvekare nemarombero acho avakaita. Saka it ended up confusing me mushure mekunge ndazoudzwa namama kuti izvi ndo zvakaitika, vachitoti do not worry nekuti sekuru vako havasi kana muroyi, munhu anotozvinamatira, but he only became possessed nezvinhu zvagogo. Takazoti tauya kunoku, then ivo mama vakabva vazoti sekuru havana kana chavanoziva, but zvikwambo izvi zvainge zviri zvagogo uye zvekare zviri zvasekuru avo vanova vari baba vakabereka vana amai vedu. So that is what happened mukoma. So it still gives me a lot of sleepless nights, asi zvekuti ndingava ndini zvandinokwanisa kuzviita handina hangu, nekuti ndinotya kutokuvadziwawo mukoma. But my mom just told me kuti I need to be happy because inini I got married, and ivo she had to do some things izvo zvavakaramba kundiudza kuti what is it exactly that she did, so that inini ndinge ndichizokwanisawo kuroorwa nekuzoitawo vana, because right now ndatova nevana vangu vaviri and I got married ndikatochatawo. Saka vakangonditi just be happy, zvimwe zvose hazvina kana basa. But when I look at my family, hey, muri kutamburwa, financially we are okay. It does not matter kuti uri kuSouth Africa kuzimu kana kuti kuno kukwatiri, financially aiwa muri mune financial stability, hakuna anokumbira umwe mari, because all of us we are okay. But zvinongoitika ndizvozvo kuti vanakomana avaroore, vanasikana avaroorwe, kungodzungaira nenyika. It pains me mukoma. Saka ivo mama vangu vakangozvara ini chete, ndini ndega mwana wavo wavakazvara. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey, zvinotyisa kumana mava kuti vhundutsira. Yanzi mama vangu vakabhadhara 30,000 pounds yekungobraiba ng'anga kuitira kuti gogo vasabatwa kuti ndivo muroi. Hey, pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakadyisa friend yemurume wangu mupfuwira kuti iye murume wacho ange achizondida, nekuti ndainge ndanzwa kuti murume wangu uye ndainge ndaona mamessages mufoni yefriend yangu ainge achirakidza kuti iye murume wefriend yangu ainge aine big lollipop. Saka inini nefriend yangu kuti tinge tichizova mabest friend zvakaitika ndezvekudai. So inini nemukadzi uyu kuti tinge tichizotanga kuwirirana zvakaitika ndezvekudai. So ndainge ndichishandira umwe mukadzi uyu ainge achiita zvekubika machips nemakota parank kuno kuSouth Africa. Saka akabva azoti ainge achida umwe munhu wekuti ndinge ndichishanda nichibatsirana naye. Then ndikambotsvaka ndikashaya, iye akabva azotsvakawo wake. Then akabva azohaya mukadzi uyu, ndokubva tatanga kushandidzana paya, but mari yatainge tichipiwa yainge iri shoma. So inini ndakabva ndazosiya paya ndokubva ndazotanga kushandira muIndia wandinoshandira. Saka pamba pandinoshanda pane marooms akawanda uye vanotongogara vose pamba 1. Saka basa rakazosvika pakuti rainge rava kundikurira. Ndikabva ndamuudza mukadzi wemuIndia kuti basa rainge rava kundikurira, akabva anditi ndinge ndichitsvaka umwe munhu. Saka ndakabva ndangorangarirawo uyu wandainge ndakamboshanda naye, ndichitanga kufunga kuti hey, mari yaanopiwa kuya aitomboshandikana. Saka ndokubva ndataura naye, akabva ati maita basa vasikana. Ndokubva tatanga kushanda tose. Saka sezvo tainge tava kushanda tose, akabva azoti it was far much better kuti ndinge ndichimutsvakira imba kulocation kwandinogara nemurume wangu, kuitira kuti patinenge tichienda kubasa tinongofambidzana, because kulocation kwaainge achigara kwainge kure. Saka ndokubva totita mabest friends paya. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti nerimwe zuva manje ndakabata foni yake, tainge tichingotumidzirana zvedu mavideos because imwe nguva yangu foni inombotinetsei. Saka masikati paya tinoswera tichidownloada zvedu manigerian movies, then tozomaona tava kumba. Saka ainge aine movie raainge adownloada, ndikati chimirai ndinge ndichiritumidzira video iroro nequick share. Saka ndakati ndichitumidzira video riya nequick share, hey mukoma, ndakazoti ndaenda kugallery ndokubva ndaona kuti kwainge kuine mapicture big lollipop, ende ndikabva ndangoramba ndakatarisa ndokubva ndanakirwa nenude picture riya randainge ndaona. Izvo mukoma iye nemurume wake kana tiri kubasa paya vane kahunu kekuti vanenge vachitumidzirana manude. Iye anotombotiza obva aenda mubath obva anotumidzira murume wake kuki yake. Mukoma ndakabva ndati regedzai ndinge ndichimboenda kuapp. Ndaitofungidzira kuti maybe manude echikomba because ainge angori mahalf pictures. Pandakaenda kuapp kwake ndokubva ndapresa ndikapresa kudzamara ndazongoenda pachati rainge rakanzi date. Ndichinovhura chati rari mukoma ya baba ivavo vari romantic. Mukoma after each and every hour vanenge vachingotumidzira mamessages erudo, vachitumidzira mapoem to magift twerudo. Iniwo ndakabva ndatongonyura murudo naye murume wake. Mukoma ndakazoti ndongoramba ndichingotarira mamessages, ndikati pano zvandava kutoita ndava kutongo transfer mamessages ose ndobva ndamaforwardira kuchat kwangu. Ndakabva ndaita saizvozvo mukoma, ndokubva ndikatika maaudio zvekare nemapicture, ndikabva ndakasika ndikabva ndaisa kuchat kwangu, ndokubva ndadelita mamessages aya andainge ndaforwardira kuchat kwangu. So takazoti tava kushanda mukoma, ndokubva ndatanga kuteerera maaudio aya. Hey, murume wacho is just too romantic, ende kwainge kutori nemamwe maaudio ema10 minutes. Ndakanakirwa kani musi wacho iwoyo, ndakangoswera muswere wese wezuva ndichingoteerera murume wacho achidescribe zvaainge achida kuzoita friend yangu usiku kana vava mumachira. Saka ndakabva ndatanga kutoboekana nemurume wangu, ndava kutoona kutoti murume kwangu murume uya ane strong rural background. Ndakabva ndazama kumbozviita naye, akabva ati wakazvidzidziswa nani. So mukoma ndakabva ndangoramba ndongochiva
murume webest friend yangu kuzosvika ndichizomukurudzira iye best friend yangu kuti tiite tichimboshanyirana, ndichiti kana tikaitawo tichishanyirana varume veduwo vanokwanisa kuzoita vachitopanana mikana yekuti vange saka ndakabva ndachizotanga manje kukurudzira mushamwari yangu kuti ange achipota achiuya nemurume wake kumba, because apa ndainge ndichitoziva kutoti since most of the times murume wangu anenge asipo pamba, inini ndinokwanisa kuzotowana mukana wekuti ndipote ndichiekitera murume wake. But mukoma vaiti paya vakauya ndaitombozama kuminura ndichingofamba ndichidhisha chikafu, ndakatoita zvekutomukotamira, but murume wacho aibva atarisa kusaiti. Iyewo friend yangu hapana kana chaainge achimbosuspecta pandainge ndichiita zvinhu zvose izvi. Ndikabva ndati dammit, pano ndoita sei? Mukoma nashi ndakabva ndazoenda kune vamwe sekuru ava vechirudzi, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiine murume wandainge ndichida. Sekuru ava pandakangovaudza kuti ndainge ndiine murume wandainge ndichida apa vachiziva kuti I am a married woman, vakabva vati vainge vachida kuisa mishonga yacho mandiri, apa vainge vachida kutondiudza kutoti vainge vachida kurara neni. Mukoma nezvandainge ndakaona ndainge ndichida kutombonzwa big lollipop yemurume webest friend yangu, ndikabva ndasarudza kurara nako kasekuru kaya. Takabva tarara, tapedza kudaro ndopavakabva vazovhendenyura mishonga yavo, vakabva vazondipa mishonga, vakabva vati mishonga iyi iyo haufaniri kuti unge uchiisa muchikafu chinenge chichipisa, unofanira kuzoti kana ukawana mukana murume uyu webest friend yako then wobva wazomupa chikafu chinenge chichitonhora, paya usati wamupa unofanira kuti unge uchitora mushonga uyu then wobva wazoumwaya muchikafu muya, asi usauisa muchikafu chinenge chichidziya. Mushonga wacho wakaita white, wakaita kunge hupfuso. Ndokubva ndatenda paya ndikabva ndadzokera kumba. The following weekend vakabva vazouya, ndokubva tatanga kutoona TV paya. Saka ndainge nditori nesadza randainge ndabika makuseni rainge ratotonhora, saka pakuzonopakura paya friend ndakabva ndamuisira sadza rainge richitopisa, ndikabva ndati iwe tichadya tose, then ndikabva ndati abanguru vachadya voga. So ndainge ndatoita metsi dzangu, ndokubva vatanga kudya paya. Mukoma vakati vachingopedza kudya ndokubva vanditarisa nerimwe ziziso rekuti ana yangu yakarova. Saka friend yangu mukoma just wanting to test, ndakabva ndaikumbira kuti inge ichienda kunotenga drink. Iyewo haana kana kumbofungidzira kuti ndainge ndiine metsi dzangu dzandainge ndichironga. Saka akangoti achingobuda mukoma baba akangoti achingobuda murume wake akaita zvekukwakuka mukoma achibva apo paainge akagara, ndokubva aita zvekundigrebha, ndokubva atonondikuisira pambedha. Saka ndikabva ndazoramba kusika bonde naye, ndikabva ndati friend yangu yainge ichazodzoka at any time since paspaza paainge aenda painge pari panext door, but yei pa1 minute ipapo mukoma ndakabatwa zvekuti friend yangu akazosara opinda mumba, but ndainge ndatongorohwa nechadzimira, ndainge ndava kuona imba yose ichingotenderera. Mafeelings angu ainge ava very high, ndokubva ndamunyepera kuti ndainge ndichinzwa musoro nekuda kwezvandainge ndaitwa nemurume wake. Saka takabva tachizoronga manje nemurume wake kuti tainge tichazosangana zuvawo iro rekuti iye murume wangu anenge aenda out kumakantri, ndaifanira kuti ndinge ndichizomuudza obva azouya. Saka ndokutotanga kutodanana kwandakaita nemurume wefriend yangu. Nanhasi uno ndinotodanana naye apa big lollipop yake iyo yakanyanyisa. Saka nanhasi uno nemurume webest friend yangu tinotodanana, ende mukomanashi zvandinoita ndezvekuti pose anoti kana akarara neni ndinofanira kuzotomboita mazuva ndichigarira either mupfura kana kuti ndinobva ndatora maice block ndobva ndamaisa kuzasi, ndichitya kuti murume wangu sezvo iyewo sikarudzi yake yakaita nhete, paya pakuzonosika bonde anokwanisa kuzozviona kuti there is something that went wrong. Saka murume anozosara ozouya zvake toita bonde, but anenge achitoona sekunge ndisina kana kutombogara ndakasika bonde neumwe murume nekuda kwekugarira mupfura zvekare nekuzoisa maice blocks kuzasi kwangu kuti kunge kuchingoramba kuri tight. That is my confession mukoma. Hey vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Saka muri kuti torarama here tisina
mabest friends. Kana kuri kunziwo une zvawakakanganisirwa nebest friend yako zvaunenge uchida kuburitsa mumwoyo mako, you can come to my inbox. Pakaipa.